what we are going to do, we are going to ask one question, and each and every one of them is going to answer. The best answer is going to be the queen, and the other two best answers to be the first princess and the second princess, and the other one will be Miss Personality amongst the four. Okay, Judge, hold on that. Because we can't ask them the questions while all of them they are here. Because we just so the best solution, 3 from here, go outside. When you ask the person, don't put on loud so that she can hear, and then when she's answering, so that's our co-party answers. So guys, thank you so much. I am a judge. So boom. Right. Thank you so much once again to the contestants of the Miss Diary. Guys, right. Our first question will be this: considering the fact that the Diaries family is a family of charity work, a philanthropy, and humanitarian work. Okay. Alright. Takatarisa, the Diaries family, if muri inaita zvekubatsira vanotambudzika, kusimudzira madzimai nezvimwe zvakasiyana-siyana. Isusu tikange takupa mukana wekuti ukwanise kuva Miss Diaries, chii chaungaite chisati chamboitwa nemadhiaries chinoita kuti ukotsvere kana kukwenenzvera kana kuwedzera kuti mhuri yemadhiaries ikure iende mberi? Thank you. Thank you so much. That's contest number 1. Start to the side. That's your question. You can keep this mic. Hello everyone. My name is Desire, representing all the diaries. Like, as to my side, what I will do is, like, as a youth, I will convince like all the youth and the other people around me. Like, please. Thank you. Thank you, ladies. Thank you. Then, okay. Can I have the mic? Okay, I'm going to ask the question again. Munotenderwa kudaira nerurimi rwaamai. Kutarisa kuti mhuri yeDiaries imhuri inobatsira vanoshaya, imhuri inochengeta chirikadzi nenherera, kurapisa vanorwara vari mumajeri nevari muzvipatara. Chii chinhu chamungaite chisati chamboitwa neDiaries family chinoita kuti wawedzere uwandu nekubatsira kwavanoita vanhu musociety yedu yeZimbabwe community? Chii chamungaite chisati chamboitwa uye muchachiita sei chichibatsira vanhu? Thank you. Okay. Alright, inini zvangu semudiary kana ndapiwa mukana, like ndapiwa mukana wekuti ndimiririrewo madiaries everywhere ndinenge ndiri, like ndichiitawo zvisati zvakamboitwa, sezvo madiaries edu ari kubatsira vanotambura, machirikadzi nererera nekuita sei. So inini hangu ndinenge chingoti nevanenge ndinawo munharaunda tichibetsera visiting, tichienda kumavisiting like kumahospitals, kumaorphanage, kwese kune those who are in need, tichihelpa, tichibetsera, like tichidonata everything, just like that. Second question, JP. Mvunzo wechipiri, kana uri muDiaries azera nofollowa Diaries ine vana vakomana vaviri vatakatora vatakadopta. One wacho akasiyiwa namai ari mucheche, ivo zvino zvaitinga ane 2 or 3 years.
mumwe wacho akasiyiwa namai aine 6 years. I think ikonozi ane 9 or 10 years. Ndidzo justice type 1. Comfort. Considering the fact of the current story, okay, matarisiro atirikuita izvezvi sekumira kwakaita nyika yedu yeZimbabwe, chii chaungaite kuti vanhu vari kuSouth Africa kuno kwakauya kumarimuka nevari kumba vakwanise kurarama zviri nani, kusanganisira dingindira rekuti nedonzo rekuti 2023 kuchange kuchivhotwa kuti sarudzwa mutungamiriri wenyika. Chii chamungaite imi seZimbabwean in the diaspora kuti tukwanise kushandura upenyu hwevanhu? Thank you so much for the question. I will encourage people to go and vote back home. They must go home and register to vote. So we need a better life. So I would encourage each and everyone to go back to Zimbabwe and register to vote. Then we will fight for a better future for us, a better future for our kids, a better future for our grandchildren. Thank you. In other words, I put it, go and register to what? To vote. Right, our fourth question. Our fourth question, please. Mama, I see you represent the generation, probably 1960 to 1965. You're actually my mother. That generation. Oh, so you look good. Okay. So, Mama, takatarisa generation iripo yema 1975 going down. Ndimo vabereki vatasara navo. Chii chamungaite semudiaries, considering kuti generation iri padiaries haizi generation the young adults? Wamana pamusoro itokubira runyararo. Mama, tinokumbira kuti takatarisa generation nefollowership yemadiaries, generation after independence, born free anenge inini handitika. Chii chamungaite the older generation from 1975 going down kuti mukwanise kutibatira sevana, kusanganisira kurasika kwa Trupita panyaya dzemadrugs, guka nemutoriro. Chii chamungaite kuti vana vakwanisewo kurarama sevabereki? Ndimo vabereki vatinavo. kuvadzisatsika nekuvaraira nekuti vazive zveupenyu hwatakurarama, havasisina tsika. Zvimwe zvatingaite kuti nezvekuti tidzidze kuregererana, tigonovhota next year tichinje zvinhu. Alright, vapedzawo. Right. We're just going to compare the answers. Right, ma'am. DJ ukama music wachinde makonesi nzedu tichiwana top 3. Titre ukasi chikafu the lunch vamirira. Thank you. Number 1. Number time. Number 2. Members. Number 5. That's better. Number 4. Money. God
Right. I'm going to call in the top three. Top three, and I have contestant number 1. Okay. Is contestant number 5. Our first princess 2022 there is contestant number 1. She is our Miss Dairies 2020. Give them the space, guys. Where is the cameraman? Guys, give them the space. Give them the space. It's why guys, all the 3 of you guys, you are all winners. Let's say we are winners. It's just that let's say we are winners. That you are all winners. This is your Miss 2022. So if you say guys, address here is Miss Dairy. Our Miss Diary to be left alone on the stage. Yes. Our Miss Diary, thank you so much. Yes. Thank you so much. You guys are a lifestyle. Yes. Mau tunggu nama baby Mari
Okay, guys, somebody to put one watch. She is our Miss 2022 Diaries. You are Miss Diaries 2022. Yes. Give us Miss 2022. Zimbabwe, guys, what's your hands? Where are your cameras? Come on, people. Sister Bettina. Thank you. Give me the crown. They're getting ready. Guys, for the factions, yes, and that's the factions our guys are disappointed. Majuona, she doesn't disappoint. Thank you, Mrs. Melly, Mother Diaries.
the founder of Diaries. Ndokutenda Diaries nerudo for your support. Ndofunga kuti munoziva mama yasisira Buddha in the house. Thank you. Miss Diaries 2022. Zveta kunge zvinhu zvemanga-manga, zveta kunge zvakashoreka, zvinoita kunge zvisina basa. Asi charipo ndechekuti ndakufanira kubuda kuenda out there. Ndichiratidza kuti chii chinonzi mudhayari. Mudhayari ane rudo. Mudhayari she's a sister's keeper. Nzira mumaoko ari pa-next door pako. Kuzoa next door ako kuti nhasi zvawarara wanonoka kumuka. Uri kunzwosei. Ndozvinoita mudhayari. Ngatikanawo potoona mwana next door mako uine closet yakazara hembe dzisingapfekwe. Asi pane next door wako wachifamba vasina boots. Saka inini Miss Diaries 2022, I'm not gonna disappoint you. Ndichatakura brand redu, ndichiendesa mberi. Pese kwandinobva munharaunda mangu nevese ndichasangana navo, nekuti ndikakura sei ndatukisa brand redu Diaries. It's not easy to build a brand. Saka mese nhasi ndokusirawo shoko rekuti nhasi usati wabva pano munhu akagara pa-next pako ziva kuti ndiani aziyepi. Iziwo kana foni yako yakongomuchekawo kuti nhaisahwira zvawabva pano wasvika here kumba wafamba zvakanaka here. Tinoda Diaries ane rudo. Diaries ane rudo achapiwa corona. Diaries ane rudo achapiwa corona. Thank you so much. Whoa! I know. Guys, our food is getting ready that side. It's ready. So China they put in the yo-yo. They will table by table, right? Center. So, alright. So, okay. Now, the Eza, he has to be here, right? Guys, order my comrades. I will not comrades. So, the Eza, Tinashe. Jangawa mshika jese, dianga chijibika. 9. Inazibukie pai. Asa tikira na imani. Ipai mwakrauza kani mkele. Mfazo mpostela na after. These guys, mane order. They are not stingy. Breakfast for us here. Now we are on deep dinner, guys. Dinner. So, tell us a little bit. I'm gonna give you only maybe 3 minutes to talk about yourself. Why I'm giving you these 3 minutes? After this diary, I want you to say, SIS MELLY, thank you. I got 3, 4, 5 contracts. Either I wait me, I'm gonna marry, I'm gonna baby day. Or if you know, see, we'll go big on Mama. Ngokuthi ngomibili lokathalala ngaplata yami abashambi akutawulile kuthi abone kwapha. How do you book it? Your Facebook page. 9. Thank you. Hello, Auntie Jackie. Sorry, I got it now. Hello, that's not Tinashe kana kuti nunu. Ndinowanikwa pau patsona. Anything zvonoda kuitirwa ndinoita pamuchato, parufu, kuma events, anything. Even though makaneta mumba menyu,
ndinoita ende ndinovika all types of food. Kana makaona zvandakamboposta pagrupu tsuro yomakashama maribs, all type of salad, ndinoita everything. Saka munokondibata, munobata SIS MELLY. SIS MELLY anoziva information yangu yose. Ndinotenda murambe muchindisapota. Ndotenda mukuramba muchisapota. Mukati menyu mune hope vanondisapota mumagawo, vanakaro, vanayunisela, vanondisapota, vanotoziva kubva kupinda zvakawanda. Murambe muchisapota. Ndinotenda. Thank you so much, our chef. Chef Nine. She's our chef. Doesn't mean chef Murumujete. She's our chef. She's our chef. Guys, support her. If you can also be with repair. Nine. So now, this time, I'm going to say tonight. Say it to Nine. Yeah, we are. One by one, people and my dad is alive. They have to fire the road.
그러시게.
vanoda kuona madiaries vakachitobvunza. Hi, my diaries. We say, we enjoyed fighting. You're all welcome. Madam, we are Sikana 12. Sikana 12. My diaries don't die. Police dzakabahwa. Musazofira Joni kutadza kunovigwa zvakanaka. Vasina polisi nemuregister nepulani uyai kana dambudziko riye raitika zvakaoma asi kana ukaregister zvinoreruka konde vanhu vagoti zvitsoni zvejoni tarongekawo. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Zvitsoni zvejoni tiri kuuya kuzovhota. Vaiginde tizovhota. Register to vote. Vavhotere pavanoziva.
Hey guys, look on Mr. Jimbo's. Mr. Jimbo's has been asking you to get a plate here to me. Because I'm about to my plate. Mr. Jimbo's, look on Mr. Jimbo's, guys. Mr. Jimbo's. What are you plate here to me? Mr. Jimbo's.
Zanoyo vanguya.
stop a live.